Ngati nyari zvotakaita. Okay. Ari kupi uya tara uya ti. Mwana ukomana wacho. So, guys. Tango taka ndinoita ka video kanenge nchita andika nditora video andika. And what did I say, guys? Let's go together. Basketball to you go. Defense. Guys, what on? Guys, nyarai. Hey, stop walking. Munwese, stop walking. Guys, Punish and Rukuchka, Panap. Can stop. A basketball player, you know the way he talks. A basketball player, you know. Let's say that the basketball player said, defense. And the basketball player, I tell you, hello. I said, basketball player, because let's go defense. I mean business, Anika. Man, they go put man out. Something wrong, okay. Guys, what did I say? Tendai say what? Tendai say don't drink, don't smoke. Well done. Okay, let's say 1, 2, 3, 5. Let's go with that button. Okay. I got you 1, 2, 3. I promise. Anika, you promise. Guys, 1, 2, 3. You promise. Okay, well done. Next. What are we doing? This afternoon we are gathered. We've been invited. I've been also invited by a former student. Tendai Simbai was a student at Zengeza 4 High School before he left for England. Almost 20-25 years ago, he played basketball at highest level. He was one of the players who represented England in basketball. Today he is coming back to give back not only to Zengeza 4 High School, but other schools and community at large in Chitungwiza. So I'm going to ask Tendai to come forward. He's going to say something that is very important. He's going to share with us important ideas so that one day yourselves, when you leave Zengeza 4 High School, Seke 1, Zengeza 1, and you do well outside the continent or boundaries, you'll still come back to Zengeza 1, like what he's doing today, to give back to other students. I'll invite Tendai to come forward. Pasina wadzidzisi nemukuru wechikoro atibvumiza kuya pano ndondiri mwana wepano andasa kwanisa kukuona. Saka pamwe chete ngatitende wadzidzisi maita basa wakuru wechikoro andikandate maita basa wakuru wechikoro ngatite sandataura kutenda maticha zvese wangu wapano pasina saka ini kana ndisiya pana apa ndakuzvinda ndakazvifunda awo always I say to me ndakataura kuti not a job wangu wandiri pasina ini napa saka maita basa ndiyambira guys, I need to just wanoniziwa wanga sibuza maoko wanoniziwa. Well done. Okay, what's kind of serious? I just want to introduce myself. My name is Tendai Simbai. Don't call me Say. Don't call me Mr. Just call me Tendai. Okay? Yes. Kana ndichitaura kwa muri, I'm not here. I'm not a comedian. Ndikuya kunokudzidza izvinhu zvasina kudzidza inini panenge ndaikura. Saka namaseka munomboseka zvenyu moita sei monyara moteerera. Mune lucky kuuya kuona mwe munhu ane achikudzidzisai. Pandakakura washoma waiva kunodzidziswa muzvikoro. Saka wenda kudzidzisai jeni yangu yandakaita neyekuti imimi mune lucky sei. Ndoka ndakataurira wazhinji wanotaura nyaya yawandika. Ndakataura wazhinji wenyu muri muno, you are better than me. Muzazi ndikutaura. Ini ndakasvika grade 7 ndisikagona kunyora panoti birth certificate. Handika hazvina kunditadzisa kuda zvandaida. Muzvandaura. Saka ndoka ndakataura muzvikoro hakuna munhu anonzi dofo. Handikamonzwa. Pane munhu anononoka kubata. Usafa wakanyeperwa kunzi uri dofo, unongoti ndononoka kuita sei? Bata. And the question yandoka ndakabvunza wazhinji muzvikoro mazhinji ndakabvunza.
Tara kuchokwa anafunza murombo pana pasimuzaro kubaza simuzaro kusanyari andika simuzaro kukafunza murombo simuzaro kusanyari well done pak wasimuzaro well done wanga ndakwa werenga zvakuti wanyore mazita wanga pakati penyu apa pana mfumi apana murombo kulindwa wabereki wenyu ndiwo wapfumi kana warume your time you come. Do you understand? Wakaona mwe munhu ane phone yakanaka kana bluetooth zakanaka. Tell him it's not to use your father. Do you understand? Usafoka taura kuti ndiri mfumi. Your time you come. Okay? From now upwards, don't let you have your dream. Kashinji kacho washinji mamno. Don't worry about your clothes you wear. Usiandudara. Worry about your health. Kuchinzwa. Apana chinokutadzisa inini ndakanga ndiri dofo ndakaita mechanic andika ndakatamba wanoziva nyaya dzangu ndakatamba kusvika kutamba basketball andika noudofo hwangu iwo andika imimi muri better than me pataenda kuchikoro imimi muri smart some of us tenge tine one uniform ene ndikutoshamsika munhu wese mune mamobile phone patakakura pemesina mamobile phone amunayo imba yega yega ndenge ne phone yokuti paningi pane phone taiona ma TV pa ma next door not even mwakuona maziwe tata line kukumbira kuona TV ezvinezvi mese murungodya machicken pese pamaona patakakura tedya machicken pama Christmas handika nemabirthday imi murungodya Christmas anytime murungodya anything zamuri kutaura handika life mukuti yaoma yakagara yakaoma hazvina kuchinja tsika dzedu ndo dzachinja kuchinzwa kana munhu wese amuri kuona muri kuudzira kuti pane mazita zvamakupana ezvinezvi anzi mbinga terera ndidzo ndozvikukuwadza yawana handika iwewe munhu wese ane dream muupenyu ukunyandaura chinochinja muupenyu ilanguage but tsika hadzichinje hakuna tsika dzakanaka munyika kwese kwandinoenda muafrica dzese tsika dzezimbabwe kwese kwandinoenda tsika dzezimbabwe dzandakadzidziswa pachikoro panapa dzandakadzidziswa kumba kwedu dzandakadzidziswa muzengeza munomu ndodzikuti ndiende ndione shamwari dzakawanda tinongochinja language zvese zvokuti mafamba ikoko makurembedza mabhurugwa zvese zvezvi hazvidzi tsika dzedu anotokuona kunge unopenga iwo kungodzi fashion hakuna fashion yakadaro ndangoti gagaga inini pandakatanga kuenda hatina nguva yakawanda nhasi kuti pane vamwe vada kuenda vari panapa but ndakukuudza chinhu one usafe wakare kana uchida kuita dream anything everything is possible the only thing chaunofanira kuita kunamata kuna mwari mwari usati kuti baba wakunamatiri kuchechi kwenyu every morning uchimuka kuti mwari ndikukumbira chakati nechitakati mwari haana favor uchizwa mwari anopa munhu wese anga mese muroneka mabhaibheri mino kwandakataura muroneka mabhaibheri andika makambozwaonza anzi mwari anosimudza marombe very good kana maenda kumba munoti takaona rombe rakasimudzwa nani namwari inonzi Tendai rataiwerenga reri andika makuva yangu yandakakura dai wakandibvunzawo kuti anozotambawo basketball kuamerica anotamba kuabhaiko kuengland ndaikubvunza kuti who I am ndaisaqualify kudese anditi pandakakura taipiwa mazita akawanda anoza mazita wamona kuti choro rangwani jabadi zvese ndo mazita ataipiwa ndo amunopiwa but don't worry about that focus your dream you understand anything kana wakadzina coach wako uyo haukwanise don't worry ndio zvaanofunga but dream yako unoita sei unokwanisa chiri kuti urayawana chinhu wani kuza chii chinoti urayawana chiri kuti urayawana kufungidzira masvika musina kusvika handiti kana uchitamba basketball paunongoscorewo maybe ndiwe kuscorewa maningi 3-3 wakutofamba uchisikoindakapika haindakapika hausati wasvika take time yako discipline ndio number 1 kanchiti discipline hansi uda kungoti hanzi unofanira kuti kuchikoro teerera maticha ako kumba teerera amai wako kana una mbuya kana una sekuru kana usina amai kuti amai I love you no matter what usanyare kurakidza amai wako bhozi warombo amai wangu ndichikura maparents achiuza maparents amai wangu waiwa Zambia rao ringe rakatsemuka but amai wangu wamwe anotiza amai wako kunyara kuti
inoke ndo fane kito amai wako zoti. Amai wako nda amai wako. Ashinei need to love him. Baba wako ndi baba wako need to love him. Hadi nini kaenda kama the 60s akabwita. Kaenda ndugu bate butema ndio kindi. Kaenda ku England. Ndakafundwa kuti Dutch ya mazokutanga. Apo mabeno matibika akawanda neka jora fanda ne cook kayamuti. Andatarita ndashaya mazina ngufana. Andi amdapiwa fanda ni chicken ne full chicken, ndakapiwa full chicken. Noza full chicken. Ndapiwa full chicken. Ndakatata tata masai ndakonokuwa mafoku ndakapunda wezi water. Nechinhu changu ikuchitungwiza ikoko. Kanogeza maungu ndakarowa bozo sepo. The reason ndakashamisika kuti inga ndikutodya chicken ndiri 1. Ndakaipedza ndiri 1. Time yacho full chicken isusu taidya family yese taikwana including my visitors. Asi ndakudya ndiri 1 andika. Ndapinda mulokuru munoza malokuru atorekatima pa andaona kokaraswa my kids. Understand you? Kuma kids yakaraswa and they are old. Tipain mushakuti tunada. Usanyare kwakava. Ndakataka kuwatumira mwachi makamurona mtu apfeke ndio mama Mungu uona. Andika. Usanyare kwakava because wasangana na wamuona. My dream inini pandai kura tendai bunda. Ndai bunda chini wangu. Ndipo buti zangu. Tendai kumpira kuna Mwari mupenyu wangu. Anything pandai na Mwari ndipewo butsu chino ndikwana. That was my dream. Ndakashaira kwa butsu munyika muno mwandishaira wakati apai sina. Ndakupfeka farmer shoe nechirapa. Asi ndakati Mwari ndipe butsu nokwana. Mwari wakanipa butsu nokwana. Ndopfeka size 2019 ndo butsu yangu. Ndozo ndakakumbira kuna Mwari. Sandakaona iwewe une motikari yako, ukipamba ne motikari yako, ule tibatu na wanda, andrabasa nazo. Ndakakumbira chino 1. Ndakapiwa putu zangu. Ende putu zangu ndakatisia hapa na bayano tiba because saka mchana. Saka mukati menyu mune munhu achakumbira chachakumbira kuna Mwari. Uchapiwa uchapiwa. Usachiwe chapiwa mwe munhu. Kwa ndinogara uku ndine shamwari dzine ma helicopter. Ndine shamwari dzine motikari dzinodhura. But inini andrabasa nazo. Mwari akandipa chandakaita sei. Ndimwe zvithu zvamunazvo zvandrabasa nazo. Usatarise zvipa next door. Iwewe taura zvo kana wakumbira Mwari ndida kuti ndipase anokupasa. Mwari anyime akasiyana nemunhu waona unofunga anokupa for free. Indakapiwa for free. Muzandora. So any dream iri mupfungwa mako uda kutamba chi, no one can stop you. Don't look for money. You are wasting your time. You die broke. If you are chasing money in your brain, you are die broke. What I need to give you now, listen, be very careful. Your dream. Take care for your body. Take care for your what you okay. Unoziwa ndakufunza mbunzo bana. Ndoka ndakafunza muzikoro. Wanoziwa motikari dzinodhura ndiani? Simuza iroko. Anoziwa motikari dzinodhura. You know that? Taura. Range Rover. Yes. Leather interior. Yes. Automatic or manual. Mwendiani. Lamborghini. Wow. Lamborghini. Nice. What about you? Oh, Royce, listen, Royce, nice. Okay, nice. Mapapatauraka. Mwari akasika munhu nechi? Mwari akasika munhu nomufananidzo wake. Handika. Chichi, iwewe une motikari yako handika. Unokwanisa kutenga motikari dzinodhura dzataurwa. Keni unotenga oil yemuroti. Why? Why tikatenga oil yemuroti? Motikari dzinodhura. Why? Why tikatenga? Why? Ozinotura. Why? Why tikatenga motikari? Kuisa motikari yako inodhura oil yemuroti. Why? Aizi right handed. Saka chichi chakakosha motikari nebodi yako. Same chimwe chimutoriro muchiputa zvimafotka. Chichi chakakosha motikari nebodi. Saka iwewe munhu wokutanga chimuti takadoraka. Iwewe bodi yako unomutaurira kuti Mwari akasika munhu nomufananidzo wake. Handika usamwe zvakadaro. Uchiona tiri kuturaya wana especially mageto munhu mutini wana. Tautaka kuwasikana. Wasikana teererai. Wanonzi wakomana wariko. Teera ndikuzi nyarangu. Wanonzi wakomana kuti wakamutarisa kuti yes mukomana. Handika wese wakomana unoenda kumotikari twenyu wachiti tan hazo wakomana wayo. Wese mukomana anokurakidza wallet yacho kuti anzi
ini ndakada zazo komana. You need to talk to him. What's your dream? What you want to do? Andika. Okola utanzi ini ndire nkomonga ndaba basketball. Ini ndire mali. Anoene chiwacho isakada hizo. Ndio ziri mu prima. Leo wakandiona mazi wangu pandai kura. Ndakapfeka chihembe changu chakadai so. Ndire chifamba shoe changu chakachekwa pasapa. Ndakakumisa wesa mutaura nini. Because you take no. Osambo ziri kufungwa mangu. So you need to see kuti munhu andina ari kufunga chii. Usanaitwe nokupfeka wakaita akuyona baba wako. Usanaitwe neanti design. Amene zvamene mutinyepera na design. Design is your body, health of your body is design. Don't worry about what you wear. What about how you are you fit? Do you understand? Wakomana unoso kuwamisa hapo unobvunza kuti unechi unobva kuti unoita nezvechi. Izvo zvasora mbochika ukaduma. Asasiko kubvura wayo. Asasiko kuenda kuCanada. Asasiko kuenda kuAmerica. Asasiko kuenda kuSouth Africa. Kuno wakomana akati unokutuza one. One check, usina two. One. So your time is there. Take your time. Iwa wakomana tukomana man. Imimi mnotimba kanguona kamari ofudhorwa hapo. Ka $10 kana $2. Anditi. Guys, wanonzi wasikana wariko. Wasikana wariko kuti anokufunza kuti munhu wangu toita sei. Toita sei. Muta nutaura. Saka zvandikutaura izvi handikutaura seze comedy. Dai makwanisa kuzisa mupfungwana wangu waningina. Munoenda kuri. Sport inokuchinja mulife muupenyu wako for good. And education chinoyamura kudzidza kuti uite education wamweni otoenda kuAmerica. Maenda kuAmerica pamuri kudzoka munochera muchikukanganisa kuno. Mema kuti anisine chirungu. Hello, what's up? Chinonzi kudzidza hachizi chirungu. Kudzidza kuti tsika dzedu dzakaita sei. Kwandakabva kwakaita sei. Inini mumba medu makaita sei. Inini ndakaofwa basa rokuti inini mamwe wenyu maisamboduru. Kunzora kuti wapedza sports Tendai. Watamba basketball kuno kanditi. Takukupa basa wochienda kuchikoro unokocha wana wedu tokupa mari yakati. Tokuti mamwe wenyu wabva yes, tokupa motikari. You pay you everything you tokupa ofamba. Ndakati handiti. Zvinobatsirei kuti ndikoche vanhu wakapfuma kudhara kuwangu kumba kuri muguruwa pasina zviripo. Zvinobatsirei. I'm going to die right now. My age ndatamba basketball. Where am I going? I'm going to die. No matter you like or not, I'm going to die. No more Tendai is going to go. No more Tendai is going to go. What did I done? End up take a put yakanaka, end up drive yakata so Joseph E. Uzona, end ndakateka Tendai akateka 7 rooms, house, anything. Ndorana my bedroom mangani. I need you guys kana ndako America, kana mako America kundakaunzwa na Tendai. Kana mako upi ndakaunzwa na Tendai. I make this because of Tendai. Do you understand? Tendai can tell you don't smoke. Tendai rengiri ridofo. Ini ndiri better can do better. Tendai nga asika gona pa birth certificate pa grade 7. Ini rogona. Sa can do better Tendai. Handiti. Mu ya kuno kuchitungiza wachinji wenyu makabudina muchitungiza menena kuno wajoin wani wanotidadira wari ku town. Isi tokunza town kuno. Uchinzwa. Amutambe nesuka muna makutamba nemakuti kufunza kuti no I need no makupana zimasidanzi ndiwakapenga kuti se mari mupocket ndinondipei ndikuda kuti imimi muchiti life handika. What do you think? Nothing possible. Mwari anokupa. Do you understand? Saka basa rangu nderekuti mutambe sport. I'm here to help you. Any sport you want, I'm here to what? To help you through those people. Handika. Kana pana chiri kunetsa usafa wakanyepera. Hakuna mwana anonzi wewe uri mfupi watambe basketball. Basketball usanyepera ndoba ni munhu murefu chete. Munhu akaunyepera, ndakaunyepera. Akaona munhu achikutaurira kuti anzi wewe because you are short you can't play basketball. So no, I play basketball. Everybody can play any sport you want it, but if you want it. Basketball muteam mangu panika anotamba playmaker already is a 5 foot something. And basketball is a teamwork. Anonipa bora onipa ndo pando na straight cut of school. We anonipa bora no mupando na tora. So it's a teamwork. No one can tell you to stop to do anything. You understand? You play any sport you want. The only thing you need to make sure your body is fit. You understand? Let's go together. Like Tendai said, don't drink, don't smoke. Let's go. Tendai said, don't drink. No. Wamwenye mukunyarara zvikurwadza ikuti anizamwe do. Hande timwe chete Tendai said. Don't drink, don't smoke. Well done. Hapana munhu akaita mbiri amunoziwa kana uchiputa futi. Chicha unowana kuputa futi. Chicha unowana mwadoro. Munesana mwadoro anda uchikasadza kumba. Mumwesana. Yes.
Kaubvunza wamwana wauza makore angu. Kabvunza ubondere makore mangani. Ngobvunza. Ndemakore mangani. Okay, what? Mwende makore mangani. Yes, okay. Yes. Anyway, one was supposed to I have 53 years. Okay, 53 years. Ndakaregeza kutamba basketball 6 months ago. And now ndakatimanya. Now the idea ndakudaidzira yone mchitungwiza chino one ndikuita nasi. We are need to raise money yekuita sei yekuita basketball kuno kuchitungwiza basketball kuno ku Africa. Tata tuma basketball court achaita kuno kuchitungwiza. Sandikuita manje ndikuita mine zvakana andisingotora mari kubva mubenki mangu ndobva ndakugadzira basketball ndikuita in a hard way. Hard way ndikuita yazi ndikuita so ndikuchova basketball baskoro inini ndikuchova baskoro 100 miles a day for 10 days. Ndichichova basketball kuti tireze mari iyo. Saka zvatireza mari iyo imimi shok basa renyu ndoro kungoenda kunodaidzira kuti mukoma wedu wari kuita sei wasapoti and rabasa munhu acha wamuchaudza ari kuSouth Africa achaita sei akatipa 2 cents akatipa chichi tashowa kuti isusu tisina kuita kugadzira but not for basketball not for me for you guys okay but takuriita in hard way so imimi pamunoona koti iyo muchitamba moti mukoma koti wakaita sei wakaisenzera handika hani moja ndutaura saka together we can do it handika together we can do it. And my teacher, 100 miles, I'm in K. Kuva pano sakuti. Sisi sakuti my teacher ndio hapo ana. Ndio riwaya ndio. Kuva kubira kwa. Ah, kwa teacher kuva kubira Saka yakampiona wani okay. Saka distance antache pa basketball pazuwa kubva kuno kune basketball kwa mtoko. Ndio zandichaita. Saka ndichova every day kubva kuno kune basketball kwa mtoko. Hapana ndiri pa basketball hapana kura motikari ndingochova basketball kuti isusu wanayo kuno tuone ma basketball court. Ndio zandichaita. Saka distance andiri kuita chaita 10 days so 2 July wani ma phone sapa ma Facebook nemchindiona ndiri mu road kudona kwangu kufenda kwangu jese I mean ncharamba nchingoita kusvika pizza. Zira 10 days. Saka ndere kuti imini. But kana ndaito koti yacho chega kuti nyadzisa kuti wana kuchiudza kuti amtoriro. Andika mondinyadzisa kuti wana mukoma wedu wakachopa basketball kubva distance kubva kuHarare kusvika kwa mtoko every day kuti isusu tiite life iri better. Chitungwiza handisi kuti wana pasenga za iPhone chete. Chitungwiza yese. Andika munhu ndatora. Saka anyway guys, ndio zvandiri ndinazo andika zvakawanda kana ndakutora mubvunzo manje pana anomubvunzo makashaya mubvunzo ini muri clever than me hapana anomubvunzo yes simukazi akotaura sakuti usanyari inini pandaikura ndaindi toro joga but hazina kuti asati you're smart look like you taura don't call me say that's a Tendai. Yes. I sing a lot, but I make shark, okay? I make coffee for us, I coffee and coffee. I make sure I'm not rowing, you know, rowing. I made him, okay? Yeah, I make a lot, but it's a good question. I don't want to be proud to meet those people. I need to be proud for you to do better. Do you understand? I want to be proud for you to do better. Next, well done. Okay, yeah. Anikuda mpuzi, abunza wanika. Hakuna muna anonzi dofu, kuna muna anonoka kubata, msaseka ni. Anzi mkuchova basketball, kuchiva tese mungu shikirechi. Abunza.
kuti weya ndi kuita kuchobva passport kuitira inini vari kuri kuti kana tagadzira kochi tazoisa pamwe kuti mukoma wakaiona nehardness. So you need to work hard on that point. Andika, well done. Next. Maybe Tendai, ivo vakura sekuti urakutoka kuharare tienda kwa Oh, okay. Yeah, okay. That okay. Pandiri kuchobva nendiri ku Europe andika. Pane place inonzi famous isakusepa sasa papa inonzi John Gross to John Land End John Gross. It's a famous place. All those who are a challenge ndio wanoita wanenge vari ku Europe. Inonzi Land End John Gross iri ku UK. Saka but inini ndenchiisa pa social media nemchiona machobvera ndenge nchiita. Andika boba nemchiona. Saka it's hard kune makomo. Kune akadaisa akuzi kokuti kuri flat. Kune makomo kuti washoma wanokwanisa wanoregerwa panzira. So I need to train hard. I need to make sure I do it in pace. It's gonna be hard. Baskoro, I need to Baskoro check for 10 days. This is 100 miles a day. Andika, next one. Thank you for correcting. Anyone? Yeah. Yes. What is? That's a good question. Inini kazotanga kutamba basketball ndapa high 4 panapa. Ini mama ngakatanga kutamba basketball ndapa high 4. They coach kwa basketball na mimi Mr. Manager. Then coach apa high 4. Ndipo ndakatanga and then still good to shoot. Ndato pingondri pa bench. Ndakazoenda ku Knicks, ndakatambira Knicks. Mmezo Knicks, and the Knicks Arcadia, ndakatambira Rhinos, ndakatambira Sixers, ndakazoenda ku UK, ndakatambira isandotambira Ipswich and Colchester. You understand? Then ndakatambira and Colchester. And kushikana kutambira England, ndakatambira England also. And yes. Next one. Makochi, sorry. Yes. Oh yes. Pandaka kura inini. That's a good question. One answer I tell. Pandaka kura inini. Why we have scholarship? Right. That's a good. That's the reason why Ndugian teachers are looking there. Pandaka kura inini kwa we have scholarship. Asi one waitoro ma scholarship nuko baba wako ngo chizomwe mu. Inini Tendai apana ita say aindisiwa. Saka munhu akazongoti aikocha akangoti iwewe ma scholarship yawe yamnyika muno. Asa kushitungwiza kuno kuti uzozikanwewo ana Tendai apana. Saka pane coach wangu akangaendawo akazongonditi huyawo unoita say only one person akangonditi huyawo. Sapa ndakazoenda ikoko ndipo akazoona kuti wakanga watorwa wawe nana baba wao kuti vanokunda nakatosvika ikoko zvatozvidhakwa because wakatorwa nababa wake nokuti iye aida basketball. You understand? Munoza ndikutaura but iwewe haufanira kuti kufoswa kuita chimwe chinhu ita nemwoyo wako. Pandakasvika ini ndakasvika iwewe wamwe wakuita zvemadrag wamwe wakutoita zvinhu zvokudzikisa mabhuruku wachiti halo handii wamwe ndivanokurangidzei mafesi wachita sei watenga chikafu wachidya chikafu handidya inini ndakaenda. Do you know how did I go to England? Most of you, are you sure? Simza maoko sasa ndakaenda seku England. Oh, pandaka uya pepe memusibe vandautaurire. Sorry language yangu ndakita gaga. Oh, sorry, ndafuata mimi wazhinji wese munomurikisa how we go to England. Handidi. Okay, ndakita gaga. Pandai kure ni ndaita mechanic. Ndikamoziwa. Asi ndiri dofu. Handidi. Ndakaenda panze pachikwana. Every weekend ndaenda pachikwana. Kunodzidzira kuti sei kugadzira mota. Saka ndaenda every weekend pachikwana kunodzidzira kugadzira mota. Saka ndapedza kudaro kunodzidzira kugadzira mota. Mari zao dzakabuda panapa. Ndakaita 4 units. Ndikaita ma four subjects. Ndakaita Shona, Commerce, History, Geography. Zvafara. Handidika. Asi apprentice kwaidiwa 5O level including English and Maths. Mukuteerera. Inini ndakaenda kwaitorwa college kwaitorwa ana makanika. Ndakati inini ndodaita sei? Ndaita mechanic. Akanzi une 5O level here. Ndakati yes not. Handidika. Kwandinyola akanzi ari kupi ma results.
mazuva tainyora mari dzavo tisusuka waiti kana wakarasa mabhuku waisapiwa mari dzavo waita sei waunza mabhuku amene tiri kuitika iri kunoku amene tiri kuitika saka mabhuku angu ini ndakati ndiri kuita sei ndikuunza mabhuku tiri muclass imomo takaibvunzwa mubvunzo what is this saka kana uri A level waingouya automatically kana uri A level unongouya uri chi automatically handiti kana uri form 4 waifana ngene all subject including maths and English saka paibvunzwa mubvunzo unzi what is this ndasungudza ndoti filter what is this ndataridza kuti spark plug wamwe wese wayo ngwasingazivi wakanditi how do you know this that I'm intelligent ona saka the way andaitaura kuti saka iwo pane company yenzi Toyota forklift yengeri kugomo anoza tichenda kusata post office kusata toni anika tichenda kugomo pane pa yengeri pa side yenzi pane post office yengeri pa side yenzi Toyota forklift yakanyora tsamba kupi ku college kudana mechanic ekutrainer ega saka ndine 1 week ndasvika ipapo ndiriremember ndine 1 week baba wanyora inini Tendai nemama karati nemwe ingari mwe mulungu tapiwa tiri takanda 5 or 6 taenda pa Toyota ipapo tasvika ipapo saka waipiwa anonzi journeyman munhu waipiwa ingari journeyman indakapiwa mumwe waipiwa mwe saka ndisvika spana says 14 says 8 how do you know this and saka murungu uri papo akabva anyorera tsamba ku college abati please tikuda vanhu wakaita sana Tendai wanogona handitika saka college haina kuvanyorera kuti Tendai haana chi 5 level kusvika ndapedza ipapo ndakaita journeyman matime atakapedza isusu takapedza tainodirwa oil kuti maqualify takadirwa munhu atadirwa oil kuti ana mechanical zvaidadira mazuva acho saka ndikuwa qualify kuti Tendai aita sei aqualify ndipo kuqualify kwandakaita kuita chi mechanic ndoza ndikutaura kuti don't musaite sei musalimitwe ndakuenda kubasketball ndaitamba pakedya panoza pakedya baibai ndichibva kunoko saka ndakabva kunoko taikwira 12 cents kuenda kupi kuakedya baba vangu vangu vasina mari yekuita sei yokundipa everyday saka ndakaenda 1 day pakedya kunojoina ndichibva pasei zake remember pahaiphone ndaisiri mufirst team ndaenda sub remember panapa ndaenda sub I was not good enough to the team do you understand ndaenda pakedya akanzoda kutamba basketball ndaenda kutamba basketball po ndine chihembe changu chine chakaboka uza kana kora uchiro inobvaruka parapa munoziva ndasvika ende unoziva kuti kana dikita ndikonenge rakata kana t-shirt 1 ndasvika ipapo akanzouya kunoku ndakatotamba anangojoin nawo nechirungu changu chekutunguzeko hello how are you ungwani makarata say what's up with say no inini chirungu changu chekutunguza then takatamba 1 day game apa wawina next game andra kuenda po ndinge sina chi mari saka ndipo pakazouya kuneta sei kunonditora kuno waya kunonditora pamapedu pakasvika motikari unoti motikari zvazaita mazuva ano kusvika pamapedu I need to make sure kuti munhu wese aziva pamapedu pasvika motikari hello guys hello apa ndikumboresa mafriends angu uzanzara kungofarira kuti pamapedu pembana kageri kakadai so unoziva kageri kakadai so zvaireva kuti baba wangu wanga asina munyati wekuita sei okutenga motikari ndatambira kedya paipa ndatambira saka tenge takuwina every time nguva kuya unonditora chi nemotikari saka ndapedza ipapo ndikuita fast because asina time ndapedza ipapo ndakaramba ndingotambira kedya ndakatambira 6 hours ndakatambira rhinos ipapo ndakazoenda kuEurope remember pandaita mabasketball ndingesina bhuzi yokutambisa ndakagadzira farmer shoe unoziva farmer shoe amndaisa chitai chebhutsu chekutsigira chechi ndo chandaitambisa basketball wamwe wese wachindiseka wachindiona pandaitambisa basketball but pane nyaya 1 inogara yakandinetsa ndoka ndakaichema ndakaifunga pandaitamba basketball vanhu vaindiomberera ndichimhanya ndichida ndika vanhu vaindiomberera Tendai ndaisaziva kuti vaundiombosa kana mukomana usina andapeni unoziva kumhanya kwacho nechi saka vanhu asi hazina kunditadzisa izvozvo because engari ndibaba wangu notinini but my father couldn't afford to buy it. Do you understand? Don't worry about those things. Ndaenda ku UK ndapedza kutamba basketball ndaenda ku UK sandaenda ku UK chandaidya ndaenda kakwira bhazi ndakasvika pakokora paipa ndatenga munoziva chibage chachigochwa paipa ndobva ndachidya ndichitsenga ndomwa mvura saka nendaraiti kozi vamwe vedu vanongwa ndo chikafu chandaidya ndaenda ku UK ndabva ndaendeswa ku UK ndakwira ndaenda kabhegi kangu kakadai so I still remember ndakwira kabhegi kangu ndakadai so ndakwirawo ndege ndakwira first time yokwira ndege ndakanasa kukwira handina basa ndangokwira seat ndangozongoedza ndapiwa seat ndandapiwa ndo ndangopinda pane vanhu vanenge vari around you guys muchawaona imimi maripo vanokutarisa ari mumwe wako anenge achikutarisira pasi
people then think that where are you going? I'm going to UK. What's in the UK? This is UK. That's why we're going to have and Singapore. Where's your luggage? What's in the food? Do you have any luggage coming? Do you know I can walk and take a luggage? I can't find the two right. Nigga pick up, little boo. Like I end a party, check I didn't like it and look at it. Panaka and say that I can't go to my picture. Like a some sticker. As a second time is up and they own our room TV. We are going to ini da wana wa room apanda ka seka ndaka wada usi makadi ko ngoto apfupi woni kwanji ngora kunika saka ndaito shamsika je ndaona pa TV ndaona pa next door andika saka ndafika ndakaona ukuthi ma pictures ko chi ndakati anga ukudai no you ndaita see no they never see like ndaenda kwekwe remember ini ndaina matachita ndaina matira mupenyo wangu Daddy Mari Teo put the corner. I'm not going to make a size and there is you. Because they now get that put the chunk. No, that's what says him. The cat that you put the chunk chasing. That proves one man that chocolate and this is you of one measure. And that time they don't take a size 19. Zimbabwe 19, American 20 of one category. Mangwana Maxine and the have your boots. One way for the far. Four, and the quad. The guy don't know rara for the bed, the guy fake. She's why up and I didn't say up and out of food to come back. That's right. Then I would have food, Dane put you full. They don't know that summary down. That's my dream. When does the Gumbi on a market? The Gumbi on Mario put it say. She's why the house from sort of parts of man, you wear it. Sabu Patara fake up. So I was paid for figure out it down. I put you up on the push on this rather than ground, no tamba. Then I can jump so. Then the chest around number 8. So every can I'm chitamba ku Europe. A players are not taking a case in Muno. Rango get sold out. Sold out the scene out. One of the figure size 8, number 8 of Tendai! See you. That was so. Don't mind rather get a quite, but I can't put our rage, guys. It's limit when you understand? Believe in yourself, you can do it. And but send out good to Kakuno. Pay young when the Kataka temper and I say that you are paid, Chisco, that you are paid. That you are Mariang and that time below. But the happy of my other Abadani puts his angle. Put paying it to the extra. As about put the down that you are Mariman. That's the angry. Kaka phone ya kumba kuna mama wangu na baba Christmas ya zita tu atkimari ende mno za chukoro pore kuna kumushago kuna chukoro premier ende mno ta rakuti munwese Christmas surprise chicken in the tree saka ndo na ifari report nda ita pa Christmas bote mo chicken in the tree but this is for them at drinking they bata so ani muri tu maisha na tree mwache yangu ni mpoto makuri atakaita saka nakati every man opa chikore papa ngapi drink ne chicken andi ndakaona nakati every chikoro chekuchitungwiza hapana chikoro chofana kutamba sina basketball ndakapa chikoro chisina kupiwa basketball makati omunyama ndakapa chikoro chite chemutungwiza hapana sina kuona basketball hapana sina kuona info kuna wamwe wose mune makatamba unyowani but mumesi mafana so anyway so ndozviri kusa imimi ndakukutaurira kuti life yangu don't be limited and saka ini ndakujoka futi kumusha kwangu kuno kandika I don't want kuti mwana mushupike musport nezvakaita you get my point and kuda kuti wana washupike sport zvakarasei kuda kuti inini pandiri kufa tiite generation imimi teu asi kana madzoka come back muite zvandikuitawo zvandika asi musafe makatsinza tsika bhozo waenda kuAmerica mofana wazhinji wenyu nimi muri kuenda kuSouth Africa muri kuenda kuAmerica kana madzoka kunokoma kuti wamwe anofunga kuti kutenga motikari ndo ndiko kunzi wakadzi wamwe anofunga kuti kutenga motikari ndiko kupfuma I want you to be wealth in your body wealth in your tsika dzako nezvononzi ngomoto usajoiniswe zvimwe zvisina basa rese tikena point handika be you no matter what wasikana ndikukumbirawo musazoroswa zvemapauda zvamusikazive zvakamira sei no ndikutaura teerera zvandikutaura stick nemavhesilini yenyu stick nezvamuri kuita your time will come you understand be you
Andika, your time will come. Do you understand? Okay, well done, guys. Inini tataura ndizozo and ndinoda kuti pane unfortunately tautaura pakazara makochi edu panapa. Nenga ndinoda kuti every coach anofana kuuya neteam yake. Saka pane macoach auya nemunhu 1, 2, 3. I'm not giving you anything. Charles ya uskoro kwenyu. I want to talk to the kids. Kuda ndichapa my uniform kune wanhu wauya wakakwana. Get my point. I'm sorry kutaura zvandikutaura wana wechikoro. Kana mauya musiri team, there's no need to pay anything. Because a teamwork is always as a team. Andika. Saka wauya ndiona chikoro chakakwana. Nduda first of all sanda chikotaura. Nduda high 4 team ndipanapa ngaiuya as a team. Only team. Samurukisa takuti mungomikisa nayo. Coach wangu wako. Wa mixa wakati wako mana. Kaje ayo, kaje the pass. Sasa tutakwenda kwa wa ngome kuja. Sasa because high 4. Ndopa mkamili because high 4. Now kama ya bidii. Okay. Because high 4. Guys, ayo. Sika totangira chi pamba ndika. Tutaka pamba futse. Because high 4. So choose one color. Don't go one kit shade ndika. Mungo choose one color. I know we choose one color brother. What put the color thing? Go one color. Yeah, one color. One shade. Them no choose. Kana machuza kama over wapi over no peka. Over wakapeka. Ndio awira. Basi anayochuza. Era pana neo gabio. Era moda. Das que vamos a ver, ainda não tinha. Watambizi mtu hapa ni Wapi? washo wewe. Verenga kakona. Verenga mashutsi. Uzat mashut manga. Asije Ene mropeka mwe makapeka ndio. Mungu sanga na usikana wako maana andika. Mungu kana Mungu peka ndio mropeka mwe mwe makapeka. I know. Hapa. Now, how do you okay, now, Zengeza I won in my way. I know number. Zengeza I swim them over. I know that Pokupay. I know that Pokupay, but Zengeza I know Pokupay. The Gadi Modi. The small things and Pokupay, but Pokupay. Now Pokupay one kit. Sometimes Pokupay in, but Paris, you know, Pokupay. Now that's Pokupay and the Pokupay Nepal. Do we never? But the doctor Raini. Zengeza I want some guys. Coach was allowed to tell you. Coach Zengeza I want some guys. Some guys I want. I don't know what I want. Zengeza I want. One is that how we live. Coach. So that's one is Zengeza I want. And I'm a coach in the system of when you stop that. Mugrandi to Amoana to the sport.
guarantee why. Mukurambidza wana kujoina sport why. Because baba wacho wana mari kana zvipindo ari kunwa mapa. Saka ngazichinge kumbirawo ndima wabereki wangu. Saka ndakeza wani kana maenda kunotara kuti anzi naTendai hapana mwana anorambidzwa kutamba sport yebasketball. Andika kana mashoterwa chinhu munotara kuna coach yenyu kwandire I help you. Andika thank you. Kana zvinhu takuna chimwe chikoro masitapa kuwakawo kakakwana kurekuna kakakwana. Okay, seke tuanze kakakwana seke tungo wawe tuwaona seke tunga iwe timu yacho seke tunga iwe timu yacho. See what is good in there, guys. What are you feeling? Just go to shower. Guys. Second two, we are. Do this second two. player. He's gonna go. One second. And the team inform of business right. This was investable. So we are lucky we won. Mabiwa tu makizika ile one. 2 in 1. Maburugutu. Adire. Kusema tupoka plastic. Mose sawa. Ina moto. Era mais chica moya. Yeah, okay. Guys, next. Okay. Dine. Wari bogana. Zera tu days. Okay, break 2 days. Tengeza tu. Tengeza tu hai. Okay, saka mimi mochuza hii. Ngoto mashuta. Koma na one. Kana pale mna anotaka 5 kwenda wa mmoja ndio mkomba ya anawanda. Anataka 5 kwenda na hivi.
Okay, saka inina ubunza inini Chitungwiza akamira Chitungwiza maplayers Chitungwiza ayo kocho India ari kuzinwa kocho ninda kuzi okay any guys ndio my coach hey guys hey kamera hey guys, I'm not a comedian. I'm not a comedian. And it is change your life. I don't know putting a path through your end out. My coach. 1 hour and you are willing to go to the you have to miss. Okay, fine. Guys, are you sure? But now I'm supposed to say anything. Andika. Different places. Coach. Are you sure? Yes. I can understand. Do what I mean. What is it? Don't think about it. Mountains. It's around it. Do a players. Do a done it. I can't worry more on this. Guys, man, good guys. Can I only hear prayer? We're doing nothing on this. I'm here to help you. And so I'm going to say that I'm going to do any book. I'm going to do any book. But I don't know how I want to do any book. And so you need to develop a sport, guys. Not to develop a machine. And how to move it. Why without a minimum can I go first? I rather put the minimum to school. To talk to buy say here from the Muslim to read to move and do good idea. But step in Indian. We are going to okay, no problem. I must want to do it. And don't talk about for me. I'm here to help. Guys, I take along with the hassle with the real organic. When my own in your pair, but as you buy the number of inform, I don't know who come and I'm preparing from Williams and I report. And the government informs, I'll go my information. I hope for them is done. I'll go my information. I'll go my information. I paid money and to look at this I paid money. And apana kwandiri kuenda guys ndikura manchidzokera kumashure ndikuda kuti Chitungwiza wala tozosekwa nomwano I paid money ndakampa mimi and mvura kuna kuchitungwiza ndakakupa my uniform how many uniform maki don't you mean manje apana kwa mungu ndikushika pale ndakabutsu ene kantoboze ndakaboteze zvamakaita unoona zvakaita andika ndo basa rangu kuti amuna chino ndichikupa chitamba patete andika manje mimi makati mungu ndonga munhu kuti unoona zvakaita wani ndokuti ndo zvandaita pasi zvandaita unofaka size anyway size 7 unofika sasa nini? Unofika sasa nini? 8.
Unaweza pana zimwe zikutimimika. Pana zimwe za mrondi. Uona sasa. Yes. What's the point guys? And this kuda. Anataka sasa ndio. Feka inokwane. Pana zimwe zikuti unaso ndozo ndaite hizo. Andizi. So now you guys may mchindinye mchindinye ona. It doesn't make any sense. Andizi. And he says any. Says any. Says UK 8. Hapa sasa 8 ndio. Umkoma tawada mskana ambaye sasa unafika sana. Unafika sana. Unafika sasa. No. Unafika tu. Ndio sasa shida. Ine ndio nakumbira zvinhu kunopa imimi. Yes the team here komana. Yes the one, yes the team yes. It's not the team guys. That's not the team. Nchakupa makocha, nchakupa kana mapula but it's not the team. Andika ndikuta. Guys, ndakakurira muno mundoziwa ndoti akomana msandida. Ndokupa mabhola nchakupa mabhola. Ndio but I'm not the team. Feka unokwane. Sama zangu zilondipa ndo ndanopa wanu we basketball andika ndiwe kunopa mwana wakwendisa kumtorira akabata mtorira chimo ndoti mutambe mu basketball guys andika ndiwe ndipane shungu dzangu uya saka mimi jaya iwe yozo peka mapeka uniform coach wachi choose uniform ya mnoda hivi ene mkuja andula una captain wachi na mkuja ya mnoda guys I have a lot of things kupa Chitungwiza yes. And do my job. That's my job. That's my job. And saka mimi makauya takuti mimi move kumtoriro waningina. And that's my job. Ndio zandro kwanisa. That's my job. Saka mimi kana mapeka mmoja hapo peka wasikana. Kana dazo na team yacha kamera sake. Mna wasikana wangani. Akafunza wale muri team wasikana wenye wangani. Alright. Hey. Mr. Tafumane. Mmoja funda kuzindileta yakule mofo yambazi yamuke 2 minutes. Yamu ayo, alright. Mufungiza dini ndeza zimafani zandika, alright. Alright, andika wati team andika. Muri team wasikana muri wangani. Waru kubomwa. As muri team. Uya masekera ari kuita uya tarise. Muri kuzwa ayo. Uri zona ndudara. Ansukuramba muri kona kuti muri team Joshua. Andika kubuza kuti ndaka team wasikana mirea. So far makatala. Sandi ndo wasikana wese Chitungwiza. Wasikana webi. Bangwe bacho bari kuma schools. Sasa no enda mtapiwa inform. Dati muone mozo ndiza muno wasikana wangani mchitungwiza andika. Kanchi Chitungwiza improve wa mwana wese tonde wasikana wangani. Wakwa ene ma team ata ari kubhadhara fees. You can even to talk about basket kanungendera wano wari kana pasa muna mari kaini mune wana kuti. Ndizo kuzoti andikocha ndikachindirara nini kuti ndikupe kwire pass. I'm telling you that's honest ndikutaura izvo. Andika we need zvirisi zviri kuti wana move kumtoriro. Andika apa kutamba basketball as a favor it's a duty. Kuda kwako andika inini ndizo duty yangu ndikuyamuri. Kana musina front port you can manage ka mini bus ka trotenga kana ko driver tompaka pamwezi peka mari. Imi kana mune team muita sei muchienda muchidzoka tukeni ma point. Andika ansira kuti imi onziwo wakapiwa uniform ndokaitirwa favor na tindo andina favor. That's my duty kuya kunokuyamurai. It's not a favor. Inini jandopiwa zvaka ndopiwa neshamwari yangu wandibhadharise mari. I take them kuti ndikusvira kumba kwedu kunopa imimi. Anditi so torai mupfeke ifo tione makapfeka tione makaenda sei upfeke bhutsi idzo futi idzo handika kuti munhu akakupa bhutsi idzo handizo dzakapfekwa zveshuwa ndakapiwa nemunhu webasket handiti yes muri wechi akapea nepa fu okay ndandositaura nendaita ndangotara nendaita muri kuona zvakaita ring head you Tendai kutambira ku Europe. Guys, is they think about it? Tendai kutambira ku Europe. Tendai Simbaye with a basketball player kutambira ku Europe. Guys. Okay. Guys, Mantos and Lata Urandika. What did I say? Let's go. Tendai, don't drink, don't smoke. Listen, guys. Okay, listen. Basketball player na ultimate energy. I know when I'm not with you, but when I energy. Mapiwa uniform na mkoma. Tendai say don't drink, don't smoke. Anditi. Apa na kunyara. Saka mimi muda una smoke gani. Let's go. Tendai say don't drink, don't smoke. Let's go together. We say we promise. Like 1 2 3 I promise, okay? Let's go.
1, 2, 3. Armies! Well done. Okay, let's go. Okay, the next. Funny. Apa is name with you? Netball, we are doing. I want one did netball. We are doing. Never found something to do. And something netball, and I'm going to walk. Somebody put in netball. I hope I'm still going to hold this. I'm boys. All right. 2 years. Okay. Okay. Mapio, cheni ya ndio mapio. Ni mashoti, okay, fair enough, okay. Na mangoto wa mtamba ni ina tambi ni. Bana tuno ndambo ndambo kwa kita mema kai piwe kiti ni. Saka ngutu wa mapi. Chinzwa amashi. Sato tsanga futi kuzvona. Muri panzwa bantu tara. Tani. Atakopa netball kiti rona. Eh. Takapa wapi? Chinzwa. Atambo kwa chenga atambo. Ne bora ndakawapa ni mabora. Andiji, saka shikuenda kupi? Atambo zote alikuwa tese. Saka nisupa takapona Saka mlepi 1-1. Atambo zote akapamba sei. Anyway, so guys, some of you dini ma adult or muda ku idea tete tutore wanu ari kubva uko wauye kuneti. Kana today, I'm not a netball, but makango conduct lokona kuya but in dream basketball, but I try my best. Anga mango ni conduct ni so. Mango to I try and this is netball. Andika, saka I try my best kuti zvimwe itandika. Mashoti makaita umta I don't mashoti ni point na zindika and this is nganye. But this is my home andika. But my motto, what did I say, guys? What did I say? Tendai say don't drink, don't smoke. Okay, let's go back. Okay. 1, 2, 3, let's go. And I got 1, 2, 3. I promise. 1, 2, 3. I promise. Okay, thank you. Yes, all right. It's called a chippy. Pinto. Pana baba na timu erugu. Ya timu Chitungwiza. Wanazo. Sasa mimi mnaona wangani? Aenda kufuza. Mimi mnaona wangani? Ma timu yenye mnaona wangani? 16. 16. Kwa nini 6 feet? 16. Kwa sababu ida. Wapi mabora. Bora ndugu kupenda zote bora amkata mimi ndio kutoka kwa. Bora wapi bora maji wapi wakuti bora. Kwa bora ka autambo uriwe kwa kutoka kwa. Uniform yenyewe ngune. Kwa kutabe wapi mabora. Kwa wasara ndo wapi? Kwa mimi mrochi. Mawana mesi. Kwa okay. Murikona kuti tine zvinhu asi ndapedza kufanya ndine zvinhu kumba ndine zvinhu zvakawanda but mutoona kuti zvitoshayiko kuenda ndiri pano wati modenenge ndisipo pana zvitoshayiko kuenda handiti titezeka ndiri pana apa asi kutoshaya tapiya bhora here chimbondipindura ndikukanganisa papi taura zvikukanganisika ine ndiri mwana wenyu imimi chichi kuitini. Okay, I want to say something. Yes, we also told us say 9:15. But we are in Iran. Saka bora ndakupea. Saka watu wako na wachawa. Wachuza yetu. Chuza yao alipo tu. Tumomira kuchuza yao. Watu wa moto waseka. Wanga,